aenda kumvumo bhadzika kumba kwawo hembe nanhasi dzakangogara saka isusu zviri tineso kuti hembe idzodzidzi dziri kumbogarirei hembe hadzisi kuda kugoiwa ngei ende plus tiri chimwe chinhu chatiri kukumbira Changamire tiri kukumbire kugadzirise musha wedu nawo iwo baba mukuru pamusoro pezvo musi wababa kwashaka musi wa15 June 16 bva tapuhwa mafdafiti ndipo kuno bhoti pamafdafiti akatorera peace order yekuti handidi kuona muchiyomba kwangu muchitaura nyaya yekuti ngatifambe hatisi kuda nyaya yekuti mudini mutitaure nyaya yekuti tifambe saka isusu hatiri kuda kuti tidii tigadzirise musha tiri kuda kufamba tiri kuda kuti tifambe tigadzirise zviri kunetsa musha medu ende hembe dzababa tiri kuti dzigoiwe kana dzisi kugoiwa toziva kuti chirumiso kugowa hembe dzababa chii ehe ndapedza pamusoro Changamire ndamira pamberi pedera ramambo Mutasa ndamira pamberi pedara ramambo Mutasa zvese chande zvechokwadi zvese zvendichataura ngezvechokwadi ndikanyepwa nemhosva ndikanyepa ndichabatwa nemhosva Mwari ngaandibatsire pamusoro Changamire nevamwe vese vanoremekedzwa wana wangu ava wana vemuning'ina wana wangu ava uya ngati ndaigara mutaundi iwona achigara kumba kwangu wakagaramo for over 30 years danga mvura ndakavapa kuti wagare danga mvura ikona saka pendakazoti ndakuya kudanga mvura ndakavapa 7 months chibva ndazovapazve 1 year 7 months vachigara pamba saka tauya pamba pakatanga kuitawa noise noise ngeyekuti ndavapa mwedzi iyo nayo ndizozwa baba mukuru muri muroyi baba mukuru muri muroyi wanoenda konini ndakachengeta ndikamutaura kuti uyu vakanga ari Mozambique mwana wangu vakanga ari Mozambique sorry vakanga ari Mozambique right baba wacho vakanga vari Mozambique baba wacho vakanga vachirwara ndikavarapisa right ndavarapisa vakaona basa kubulawayo ndoko akazosenza ndikavapa umba yangu danga mvura vakagara over 30 years mai acho akanga ari Mozambique right ari Mozambique ndobva ndati ngaauye obva auya ndobva ndavatoresa zvezvitupa vasvika ndakaguma ndavakuchaji ofisi zvitupa nhasi uno vari kunditi ndiri muroyi ndiyo nyaya iripo saka inoe nerimwe zuva takaenda kumapurisa mapurisa akatifamba nawo enda nawo koneni kumaprofit takaenda kumaprofit matatu right taenda kumaprofit matatu hapana chakabatwa wechitatu ndio akati no mai acho ndio ane zviro right then nofamba kwenguva wakazoenda zve kumapurisa ndobva ndadaidzwa ndikazoendai kun'anga ndobva taenda kun'anga n'anga yekutanga iyi yakati ndakapuwa mushonga ndichiri mwana mudiki nemunhu wechirudzi no ndakakurira musakupa mudhebhunishe ndio ndakakurira ndikati okay mushe ndinyarare kwadanyara nyarara tobva taenda pane imwe n'anga imwe ndibva yataura zvikazi iwe ona kwetinoita ukabata chiro chakaita fandika mari uchida kuita uite zvimwe zviro zvinobudirira hazviitiba ndo zvendiri kuona inganga yachitaura iyo then munin'ina wake akagara pasavo obva ati no babangu ari kudini ari kurwara ndopakazoti ndokwanisa kurapa ndokwanisa kurapa
saka munin'ino wangu wakashayika nestroke, wakaita kairi, wakastroka kairi. Mudzimai wako uyu ari kurwara, ndii ndaimurapisa, akaita right. Wanga ine inozwi growth musoro, wanaodaidzwa ngatiendese kuonini kuna Pfumojenda kuhospital obviswa zvirimo zviri mumusoro. Wakaramba no ngatiende kun'anga kadai right. Anyway ubva ramba achindonini obva tanga zvikurwara futi, obva enda zvehospital zvikazani something musoro anofanira kuoperatwa. Obva aramba ene obva ashayika right. Saka ndaiti ndikaenda kumba kwavo zvaizi ndasiya ndacherera chiro. Pane mumba iri kuGimboki, takaenda nemudzimai wangu, takange taenda kobata maoko, uye akanga ari pamberi pedu right, ari pamberi pedu. Isusu kubva tadzika pataenda kobata maoko. Pendakandobva ipo napo zvikazi apa umba paiswa nini, paisa zviro pachererwa. Kubva mazuva iwona ndakabva ndati kumba kwavo handichaendi, ndobva ndarega kuenda right. Anyway tikati 2019 makore aisaya ndanga ndisingaendi, ndakazondoenda pakazoshayika mai acho, pakashayika mai acho, bva ndaenda pandandomira-mirawo right. Ndingati mudzimai mai acho akashayika ndingati akachengetwa musi wa 16 November. Munin'ino wangu musi wa 15 kana kuti 16 December wakabva aita stroke. Obva aendeswa kuhospital. Saka unongorora kuhospital madhokota ari kuti wakaita stroke kairi, iyi yechipiri. Saka kuambesha nhumbi ndinogona kugowa, nhumbi ndinogona kugowa kuti zvayaonini, nhumbi ndinogona kugowa. Uri pamutepa tsika chiwanu tinombomira kusvika 6 months apera kana kuti gore. Ndizvo zvaitwa kare. But anyway kana wachida zvako kuti zvigoyiwe ngazvigoyiwe. Okay. Kuti wachida utipa date. Nini? Nhumbi dzogoyiwa. Wana wari kuti tiri kuti baba vachadza ruwenyu ngazikoyi iwo veiramba urambire tairamba ndikuzi ndaizwi ndiri muroyi ndinona musi wakuti tipe date waende wakakuinga ere muri muroyi kana kuti makaita mazwira wakandiwinga pamba chaipo saka ndakadzura peaceful day. Wakaona babviswa kuhospital, general hospital, ubva auya nawo pamba pangu. Because uri muroyi zvakati waine mamonya nevanhu vakawanda. Aiwa sasa baba mara mwana kuti anchagadzirisa zvinhu kuti mandidai. Ini munogadzirisa zvinhu kana munozovapa mhoso wana. Munozovapa mhoso inonge iri yawe. Inonge iri yawe. Asi zvinogadzirisa madini. Tagadzirisa. Tingati zvokugadzirisa ndogadzirisa. Date mati ndinoronga date iri. Iwe baba. Zvakanaka. Saka ine pamusoro iyi mbasha toronga gore muni mwedzi unouya muna October. Faneka element kuvhara zvimwe nekuda kuita action iri kumberi, uchadza kuita action iri kudiwa ndokunzi chinhu chikai chekutanga totizive kuti chakambouraya baba chii chakauraya mazvita mimi akanzi akastroka kairi mai akazane growth musoro ndozvakauraya handisi ndozvinotaura madhokota kana death certificate yenyu pakanyorwa kunzi cause of death chii yababa
endaimone munaro here death certificate because death certificate pane pakanyorwa cause of death. pneumonia. Saka tikuti cause of death iri kuti chii? Iri kuti chii? Pneumonia. Iri kuti pneumonia. Haisi kuti uroyi handiti. Iri kuti chii? Pneumonia. Baba wenyu akastroka here zveshuwa kairi? Akastroka kairi zveshuwa? Ndizvo here? Saka imimi chamuri kuda kuna baba wakastroka kairi? Cause yekustroka chii? High blood pressure. Munhu wostresseka, wopinda mudepression. Handizvo? Abuda mudepression wobva astroka. Handizvo? Chakati baba apinde mudepression chii? Chakati BP yababa ikwire chii? Because chakazouraya baba istroke. Handizvo? Baba wanga urimbofunga nezvei chii chachiri kumboitika? Because right now katakatarisa izvizvi hamukwanisi kumira pamberi pedare muchiti baba akaroiwa iye cause of death padeath certificate inotaura pneumonia. Muroyi ari pano anokwanisa kuroya munhu nepneumonia ndiani? Tinotibvunzani pawaroyi wese wari panapa muroyi anokwanisa kuroya munhu nepneumonia ndiani? Pamwe pacho let's not create problems pasina chii? Pasina problem. Handizvo? Asi chimwe chinozoti vanhu vazofungire nyaya yechi inyaya yezvinenge zviri kuitika panguva iyoyo. Kuti panguva iyoyo yaitika zvinhu chii chiri kumboitika? Ndazwa zvamataura zvese zvekuti vana ava actually vaitogara pamba penyu 34 years. 34 years. Ndizvo chaizvo ndikavafundisa uya kwaya achirwara uyu ndikamurapa. No, ndosaka ndati baba kwese ikoko ndakuzwa ndosaka ndandakateerera kuti chazoita wrong chii kana makakwanisa kuti pamba penyu mochengeta vana ava 34 years muchivarapisa, muchirapisa vabereki wavo, muchirapisa ivo, muchiita sei zvese zvavari kuda muchivaitira, muchivape pekugara. It's not easy kuti munhu akupe pekugara mutauni usingamupe rent. Mai vacho ndini ndakatoresa chitupa kuti vaite zvitupa ava ndini. Sorry. Ndikudzoka kumashure. Why ndikudzoka kumashure? Ndikutsvaka kuda kuona kuti zvinhu zvakazoroshatira pari. Asi pane pandazwa mamati mimi hondo yakatanga pamakati wana chibuda ipamba ndauda kugara pai. Ndizvo chaizvo. Ndo pakatanga kubuda nyaya uroyi. Asi mazuva irapiswa vanhu, mazuva aipiwa school fees, aita sei hapana uroyi wakambobuda. Asi pazozi chibva ipamba ndauda imba uroyi watanga. Ndizvo chaizvo. Umba. Munoziva pane inonzi pachirungu ostensible reason. Kupa reason isiriyo asi iyo reason chaiyo uri kuisiwa. Ndo zvatoda kuti vapana. Wasikana. Matida muzgo renyu nababa mambotaura imi mukati makambofamba nababa makafamba kutatu nechii baba zvakataurwa vanozviziva. Baba wataura takafamba kutatu. Asi handina kuzwa paine pautauro ndakabatwa. Vanonyepa. Right. Ndo zvandatoda kuti taura. Ndo zvandatoda kuti. Vanonyepa. Chisumuka utauro kuti baba wakati pakazi chii pamakafamba. Vanonyepa mwana. Hauti anonyepa. Wewe taura kuti kwamakafamba kwakazi. Takafamba tikaenda kwetakaenda. Taenda paya papa. Kusumuka kwetakaenda takasumuka tichide kuenda kwamama. Tasangana paroad pabus stop yakatifonera chiti chiuya tamira tidi tiende nemwana wawo. Iwo achibva kuti muri kuti tiende, mari yekubhadhara mberi munayo here? Tikati isusu mari hatina mari yekubhadhara mberi, tine mari dzema transport. Zvikanzi mwana wacho imimi ndimi makatanga nyaya yenyu, saka imimi ndimi munofanira. Mira ipapa. Uri ipapa. Zveshuwa waitiwo wada kukubhadhara mari mberi ndiani? Saka mamuruti here baba basa renyu ndekuti mimi mushandise. Kuti besides kugara pamba pake, achikugarisa pamba pake achikurapisa iye achikutoresa zvitupa achita izvi zvese. Imimi ndimi nenyaya yekung'anga yamunomupuma kuti ndiye muroyi. Kuti ngatiende futi wobhadhare iwewe, wobhadhare ng'anga iwewe.
pamusoro iyi. Something is not right somewhere. Inini handina kuti hapana akambowati vanoroya. Handiyo nyaya kuwe. Tati akafunga nyaya kuenda kofamba ndiani. Tese taingofunga nyaya kofamba nenyaya yeurwerongo uripo. Wakuwanda. Tati akatanga kusumudza muromo kuti ngatifambe ndiani. Ndini. Ndiwe. Saka mari yekufamba angada kobhadhara ndiani. Taingobatsirana. Apa you were not in agreement. Because imimi the reason why makati kuda kufamba is because you had a problem. Asi uyu anga sina problem. Anga ine problem tingamva. Saka aka-initiate move yekunofamba ndiani. Ndimi. Saka aifana kuti bear the cost yekufamba ndiani. Ndiwe watanga nyaya yako. Saka why waida uzoshare neuyu asi iwewe ndiwe watanga nyaya yako. Then iyo taitapfuura pairi. Chitaura iwe kuti kwamakafamba kwakazii. Kwetakafamba isusu takasvika. Wachibva watsanangurirwa mahwariro ari kuite baba kuti ngeimimi musi kubatikana nenyaya, musi kupepukira munin'ina wenyu uri kurwara. Ngei musi kubatikira. Zvikanzi ishuwa yobva watanga kutaura nyaya dzekuzi ndiri kuzi ndinoroya chichi payapa. Zvikanzi baba makwenyu ndiri kuona makwenyu asina kuchena. Murupike pokesana nazvo kuti makwenyu haana kuchena. Awaidaira handisi kupokesana nazvo. Zvikanzi ndiri kuona makapiwa mushonga nemunhu wechirudzi kumashuro uko. Muri kupikisana nazvo here? Zvese waidaira kuti handisi kupikisana nazvo. Tazobuda muya kuchibvunzwa nemwana uri panapa mukomana. Akubvunzwa pezi baba mabati kwake inini. Zvikanzi ndandichingodairawo. Ndandichingodairawo. Maizodaira sei? Alright. Aingodairawo. Makaenda kungani kwaingodairawo? Takaenda ku2. Kuchingotaura zvinhu zvakafanana. Kumwe kwacho wakazi mimi baba imimi ndirikude kuona pane zvinhu zviri kunetsa musha menyu. Saka zvinhu zvindiruda mese imimi nemunin'ina wenyu muripo apa. Kuti tione kuti zvinhu izvi zvinani zviri kushupa mumusha izvi. Mukaenda here? Mukoma nemunin'ina wakaenda here? Havana kuzoenda bando petakazoti ngatitsvagei mari tabva ipapo apo tikati isusu hatichafambi kumwe pechi3 kwatafambe kukwakwana ngatichibatanidzei chii. Purpose yekuenda kwenyu kun'anga yanga iri yei? Tati ufambire baba anga ari kurwara. Tati ufambire baba edu anga ari kurwara nekuti tisai. Purpose yekuenda kun'anga yanga iri kuti mamurufambira kuti baba ari kurwara aite kwadi. Ndizvo handizvo. Masvika pan'anga paya n'anga yobva yati baba wenyu ngaauye apa. Mukoma wake papi? Apa. Wari true vanhu ava. Tiwataurire zviri kudini? Zviri kunetsa. Handisi? Imimi hamuchatori baba wenyu kuenda kun'anga kwamazi uyai namukoma wake, mukoma nemunin'ina ngavauye. You decide instead kuenda kune imwe n'anga yechitatu. Hatina kuramba bachangamira. Saka purpose yenyu yekufamba yanga iri yei? Because chandandada kunzwa muri kunditaura kuti pakanzi mukoma nemunin'ina ngavauya. Takanotora baba, because baba anga asati afa ngari mupenyu. Handisi? Takanotora baba, tobva taisa baba, tobva taisa munin'ina wacho papi? Ndokubva wataurwa kunzi zvakati ndo zviri kunetsa musha. So it means you initiated the process. But the process yama-initiate haina kudii? Haina kupera. Haina kuvharwa bai. And up to now it's still open. Sei makadecide mimi kuti baba nemukunin'ina wake wasauye pawanzi wauya. Who decided? Akadecide kuti mukoma nemunin'ina wanzi wauye pang'anga yamaendera imimi. Wasaende ipapo ndiani? Takazovafonera baba mukuru. Tiende. Inzwai. Taida kuenda navo vese vari 2 nokuti isusu problem inge penge kuti baba wangu asikafambi, baba wangu ari wekutakura nemota. Tachizovafonera pekuti ngatidii ngatichiwendi. Iwo wakaramba wachitsika-tsika. Wachibva watoita nekuti bloka mafoni. Kusvika baba asvike pakuzoshaika. Waikubloka ifoni? Patika chatanga chii uko? Chati mutange kufamba inyaya kuti matanga kuaccusana kuti iwe uri muroyi, iwe hausi muroyi. Ndo zvakaita kuti relationship yenyu iite sei? Ishati. Hapana akambonongedza munhu kuti muroyi changamira. Hapana akambonongedza kuti muroyi. Alright. Isu taikutaura kuti ngatifambe.
Chandisingadi inini kushandisa chinhu chinonzi first person plural. Munonzwa kuti pachirungu wakaita chirungu kana paine maticha pane chinonzi first person singular I, first person plural we. Andizvo handidi munhu anoshandisa first person plural. Why? Because uri kuhwanda ukati taka kana uchiti taka, what do you mean? Kana uchiti taka anga munhu anotaura taka iwe nani? Andizvo it means pana ro driver the ship up. Who is driving the ship? Ndiye munhu anoda kuziya pangarudzwa kuti nhasi taenda pangangai, mangwana taenda apa, mangwana ngatienda apa. Ndiani? Pindurai pamvura izvi. Taifamba nani nangu? Handisi. Angamona pane nyaya yacho. Muri kuona pane nyaya yacho. Ndaifamba newaning'ina wani wangu. Meaning kuti baba was not part of the process. Pamakazvitanga izvo. Makazotanga kuengage baba. Paine pamama asvika pakazozi baba ndiye muroyi. Mwa machiti ngatichimudzosere, ngatichimutakure tuye naye. Asi mama pedza nyika kare. Maakuda kuunza baba padhuze kuti muchimupedzise kuti mama achimutaura kuti ndiwe muroyi takubata. Asi pamakatanga kutsvaga muroyi kwese kubaba anga asipo. But your issue now, issue idiki yekuti baba waruramba kugowa chii? Mbatya. Mbatya izvo dziripi? Dziripi mbatya? Dziri kumba kwani? Kumba kwedu isusu. Kumba kwenyu mimi. Kudanga mvura makazobva here? Kudanga mvura ndokwatogara. Kwa baba munini? Kwa baba munini makabva here? Kwa baba mukuru takabva pakasobviwa kare kare. Kwa baba mukuru makabva? Mune penyu pamakugara? Tine penyu. Ikoko ndo kune hembe dzababa? Ndo kune hembe dzababa. Baba ndiko wakafa achigara here? Kwamuri izvozvo. Saka imi muchamuruda kuti baba mukuru wauye wagowe hembe. Ndo zvamuruda. Ndo chekutanga baba makambo approach kairo kuti mugowe hembe. Andina. Makambo mu approach here baba kuti hembe zida kugowa. Akati chii baba? Akati hembe dzababa yenyu handina basa nadzo gowa hembe dzababa. Akati gowa hembe dzababa wenyu. Akambodzisunga hembe dzababa wenyu ndiani? Because hembe dziri muwardrobe here. Dzakasungirwa ka? Andika dzakasungirwa here? Izwa izvo kana maakuda chiwanhu ka itai chiwanhu. Kana musi kuda chiwanhu siyanai nechiwanhu. Because kana hembe dzisina kugoiwa musuwa dzinofanira kunga dzakagoiwa. Dzinosungirirwa. Handiti? Dziri bed spread, dziri pai, handiti? Hembe dzemunhu dzese imomo square. Handizvo? Adzisungirira ndiye achadzita sei? Ndiye achadzivhura musuwa dzinoda kugoiwa. Ndo chiwanhu icho chete. Saka akasunga ndiani? Hanzvadzi yangu ndiye akasunga. Aiwa. Hanzvadzi inosunga. Wana sekuru wanga waripi? Pindurai mubvunzo. Ana sekuru anga apera kuenda. Wana sekuru waienda sei? Munhu awigwa nhasi. Hembe dzaifanira kugowa the following day. Anika the following day ndo pakaenda kovhumurura. Handizvo? Mabva kovhumurura ndo paya paifanira kugoiwa chii? Handizvo? Saka wana sekuru wanga wati zeya. Wana sekuru wakati isusu hatikwanisi kugowa hembe dzemukwashi. Izwa izve. Wana sekuru wati kutaura ndo wana sekuru wepi? Hanzvadzi dzamai. Vari pasha mauri. Ndidzi muzukuru wawo. Aiwa. Isu totaura sekuru upi izvo? Ava kuti akutata panasika. Pana sekuru wababa. Sekuru wamai. Uyu kumusha kwababa uko.
ndisekuru wababa ndiye anosunga hembe noti sekuru wamai. Sekuru wamai anosunga nedzinza rimwe chete nababa ipapa. Yes, hasungi hembe dzemukwambo. Saka pazvikutorakidza kuti sekuru anga aripo chete ndisekuru wekwamai, sekuru wekwababa papa. Awapo. Marufu banga asipo here. Apatori nana sekuru kwana baba itusi. Saka nadzinzira wapambona kana muno. Saka ngani mai mvuri ndiye. Saka maopia ndiye kwana mai kwana baba. Sorry, pane sekuru achihobo ndogara mwese. Sekuru achihobo ndogara mwese kuma federation. Ndio aigara wachiuya chimona every day sekuru achihobo. Kana pindira mvunzo wabvunzwa na Shumbakazi angari mai mvuri ndiye. Hapana izweka. Imimi ndimo vanhu musikazivi kana chiwano kana makazara nechilocation makazara nechisakumba. Basi muda kuita chiwano chinokukonzeresai. Chiwano kachiita wobva wachigurisira pasaidi chinokukonzeresa. Chinokukonzeresa honzwa iyi. Iyi yamakunetseka iyi ihonzwa iyi. Ihonzwa iyi zvinhu zvamusiri kufambisa zvakadii? Zvakanaka. Because sekuru wekumucha kwamai habati kuti mai wemvuri wemukwambo. Because munhu pakafako pana mai wemvuri ka. Mai wemvuri wake wamunotokumbira kunana sekuru. Saka akaita mai wemvuri wababa wenyu ndiani? Because wana mai wababa wenyu ndio yafanira kuti wana mai wemvuri. Saka papa sina mai wemvuri. Papa sina. Sika makaiparo. Baba unobona ngandori basi. Ona kana sekuru kuti. Kwete kuti anogowa. Agoni. Asi dzinogwewa ari. That's right. Because mukawana chimwe chiripo ndosandati chiwanuka. Chiwanu choda kuchinzwisisa machitanga machipedza. Kana musikachigonika bvirai kusiya ngo chimwe chacho chinokonzeresai kuti zvinhu zvisafambe zvakadii zvakanaka. Pakugoma kwehembe baba hawana chaanoita baba. Baba ndakangogara kudai. Waridze process wachiita basa rawo. Baba haana chaanoita anenge kuzi baba yamusha right chiri director right wakomana wana sekuru wapo wana sekuru chitanga basa isusu tisu wana tati wana sekuru chita basa. Watodili? Watopedza kwotogara pacheya yaka. Wana sekuru ndiwo anoita zvese zvekumwaya mvura, ndiwo anoita zvetsono, ndiwo wazukuru wachitsipa vanhu vachigowa. Sekuru ndiye anoita sei? Uyu anotopiwa kuzi ndiro yekutanga. Anditi inopiwa baba yemusha kapu nespoon nei. Nebread Ndopiwa. Wotozichipai baba yemusha ndizvo anopiwa wakatodini. Akatogarawo. Sekuru unononga jazi. Sekuru achitononga jazi rake reusekuru wobva atiturika. Wanochipiwa. Wana povo wozopiwa. Unozviziva here izvi? Saka sei kana makazoona pana mama sei pana baba zvisina kuitwa. Kubvunza. Aiwa. Izwa izvo ignorance is no defense. Kusaziva manje ukauya kudaro usingazivi unofundiswa kuti zviro zvinake. Handizvo? Because dare rinoira handire kotsvaga mhosva. Ndire kuyananisa vanhu kuti pakashata pagadziriswe kuti vanhu vagare zvakadii Zvakanaka. ndiyo purpose yechi yedare. Dare rino handire kuya kotsvaga mhosva. Saka chandiri kuona apa ka imi muri tu wana nababa ipanai zvigaro zvenyu. Baba oita zvake zvechi zveubaba. Wana oita zvavo zvechi. If you want wana direction, go to the father. Baba okupai direction kuti apa toita sei takuita sei. Baba paasi kuziva anokumusoro kwaanoziva kuti kuna nasekuru kuna nani waanokonsulta kuti chada kudai process yakati chinhu chodii chofamba. Pamwe pacho mapostori akanaka, nganga dzakanaka dzinobatsira, asi pamwe pacho dzinopwanya misha. Especially mukaende pane mupostori asiye kana kuti nganga isiyo munosumudzirana matemo. Because mutemo weng'anga ndewekuti kana wauya uine dambudziko kana kuti usida unobva wane dambudziko. Kana uri mupostori ukaenda wakachena unobva wane dambudziko.
because kumpostori hakuna munhu anochena anotsvaga mupostori. Hakuna ng'anga inotsvagwa nemunhu akachena, hakuna. Saka anotoziva kuti moment wanoka padhoo pake une dambudziko, anotokutaurira dambudziko rako kuti riri pakati, ino risipo. Mukona nyanduta. Pamwe pacho guys, ngatiite zvinhu zvekuti muri tiite sei? Tiwirirane. Tipane zvigaro. Ndazwa baba wandarwadzikana Stereki. Zvaakakuitira imi semhuri kubva kuna baba wenyu, mai wenyu, nemi wana zvese, nekugariswa mumba make 34 years. Asi nyasoziva kuti wana wandira kuwaroya. Asi mochengetwa mumba make 34 years, anoziva kuti ada kuroya. Pamwe pacho ngatimbotifungei kumashure zvakaitika kumashure. Kwamunenge makabva ndokure. Asi pamunenge makuenda padhuze, but you spoil kanguva kashoma kasara nenyaya yegreediness kana nyaya yekufungirana, suspicion. Makanya zvinhu zvakawanda. Imi baba, chiendai mugare kumba newana.